kusvika tiri kuno ku Harare Central Prison. Patiri kuno ku Harare Central Prison tauya kuzoona vasungwa vabenefita pa Amnesty. Tabva kutaura na Maxus Vanda akapinda muno akauraya stepfather vaishungurudza mai vake. Tichibva tazotaurawo na mumwe this right iko zvino. Kana mukoma Jora. Makorokoto shamwa. Makorokoto tete atisa ada fara. Kushika zuva rinonzi nezi. Zvekuti mamwe masituations akaoma mujera ndina kukwanisa kumaona neruoko rwamaisa kwandiri. Saka ndiri kuda kuti muvazivise tete kuti vari kuona vakakutarisa. Ndinovatenda nenzira dzese. Ende Mwari ngavakomborere ende ndanichikumbirawo kuti kana zvichiita vaindirirewo neni mberi paupenyu vaone kuti aine change ndimene vekuti vakakwanisa kundipa basa kana kundipa zvimwe zvinhu zvinoita. Zvinovafadza kupfuura zvinofungidzirwa nenyika kuti hazvingaitiki asi nini ndichaita zvinoita kuti zviti. Handitika. Raitana Amnesty yakabva kuitwa tese takatarisira kuti zvichaita asi zvikaramba. Wakanzwa senda ndaingofona ndinzi mukomana akabatikana. Mafoni esu tita maifona ndaitaurira. Ya. Nemweya makazofona makatorara chaiko. Ndakaudziwa zvakare. Oraiti. Ndinzi tete vari kuchema. Okay. Ndakato boita kunge ndicharwara. Okay. Ndakatozotanga kudla ndofunga zvakanaka dupedi dei. Okay. Asi takangoramba chinamata chiti hakana zvadaro ndozvi. Nguva ndeyamwari. There is nothing we can do. Asi Mwari anga achiziva zvaari kuda kuita. Anditika. Achibva angotiratidza chishamiso chake zvino. Okay. Saka Joram tingada kuziva kuti kuchibva pano. Urikufamba seri kubva taenda kumusha kugweri here kana kuti uchange uri muno Marara. Chiripo ndechekuti ndinenge ndichida kuti ndipfuure nekuna sisi. Tatovaona varipo. Kana ndikaona sisi ndochizoida kugweri kungoonawo maperenzi. Anditika. Okay. Right, Joram. Shamwari dzako vaya vanokutevera kuuya kwataita vati kana kuri kuti uchambenge uri muno Muharare sekutaura kwavaita kuti ndiri kukumbira kuti mumbondiramba muchindisapota muchaona kuti I'll never disappoint you. Vatumira mari yekuti tonoita grocery rekuti ubatsirikane paunenge uri kwasisi usaremedze vano. Mushure mezvo mari yekufambisa vatumirawo zvekare zvese zviripo hanze apa ndopatakutangira kufamba nevo watokumbira hako zvinhu zvakatorongwa naMwari kudhara. Right now ndoziva vese vakatarisa. Uruda kuti chii kwavari? Zvekutaura kwavari vanhu vandakapiwa naMwari. Simo yekuti ndakavapiwa naMwari. Zvekuti kuti ndotoshaya kuti ndovatenda sei kana tenda vakatarisa vese varipo vari kutoona. Ndovatenda nzenzira dzese nezita raJehovha. Ndichinyanyotenda imi titi tiudzi. Makandibatanidza nevanhu ava kuti ndisvikewo pakudzira ndichitanga kushedzawo kuti Joramu ndichitangawo kuona kuti ndotova munhu anoita kuti akwanise kuti arangarigwe kurarama nevamwewo vanhu zvinova zvandasina kutarisira nendudzi yemhosva yandakapana ndaifunga kuti ndatoparara asi ndiri kutonyatsoona kuti ndichitoriwo munhu pakati pevanhu ari kutodikwa saka ndinoshaya kuti ndinotenda sei uye ndakamira pano. Okay, just briefly pane mumwe munhu atanga kuona right now ungatiudza kuti imhosva yanga yakuunza kuno kujere uye wakangwapiwa mutongo wakakura sei? Mhosva yanga yandiunza kuno kujere ndeinei?
sentence yandandaka piwa ndandaka tongera kugara kuJericho upenyu hwese life sentence. Mhm. Une makore mangani? Ndine 19 years dzakubereka. Wakapinda mujere une 19 years. Ndine 19 years dzakubereka. Okay. Ndopandaka pinda chiri mudi. Okay, iko zvino ane makore mangani pauri kubuda? Iko zvino ndine 42 years. Okay. Saka kuri kuti upenyu hwese hwanga uri muno mujere. Ndine mujere. Okay, all right. Shoko rako rekupedzisira Jora. Tisati tabuda takuenda. Shoko rako rekupedzisira hangu ndinozviziva kuti panze zvinhu zvakaoma. Ndine situation haina kumira mushe nekunzwa kwatochiri. Kati ndiri kuti kune vari kukura. Chinhu chinonzi jeri is the worst thing in life. Kana vanhu vozogara. Zviri nani munhu atonorima kana kumusha dhani kuti asvike pakuda kupara mhosva nekuti crime doesn't come. Haina chainokubhadhara. Asi kuti iwe unoparara usina nokuchema. Usina nokusiya. Okay, right. We know kuti patakazobatana newe uri kuno kujere, pane machallenges awaisangana nawo enyaya yemunhu wawakauraya uchiti aikuataka, waiita maattacks. Then uchiti chishuwo chako ndechekuti uchibuda uchitange kutsvaga family aid. Because munhu wacho nehama dzake dzese dzepedyo vanga asisina vese vakafa. Saka tichitoye kutsvaga at least vamuwo havangashayike kana one achiripo. Uri kufunga kutangira pari panyaya yechiti munongoziva semunhu agarisa kujeri ende plus iko zvino kune masituations ekusafambika famba. Inini ndaitoziva kuti ndimi munhu angatokwanisa kundibatsira kutsvaga kana hama yake imwe chete chaiyo chaiyo. Okay. Zviri kunzi zvashayikwa zvishuwa. Ndinoda kuchema wokwamuri kuti ndinoziva mamiro akaita panze nevanokwanisawo kubatsira munhu. Unongoziva mhosva dzatakapara idzi dzinoramba dzine tumweya tumakuchema. Saka izvozvo ndimokwanisa kuziva kuti ajoramu akapinda pasangano yechechi kana apo anokwanisa kubatsira asasangana.